Zita rangu ndinonzi Fusa Matutu, ndinobva kwaSeke kwa Mabaua dunero kwa Manana. Ndaibva kwa Murewa last week, ndaibva kwa Murewa. Saka ndakasumuka kwa Murewa kuma 7 dzekumazuruduka. Pandasvika kumarondera kuma 10. Ndisvika kumarondera kuma 10. Ndakakudza motikari yandandakwira kuti andiburutsire pamashops ekudombotombo pamabhawa ipapo chigotandara ndiri ipapo kuitira kuti kuchene. Ndakanga ndafamba kwasviba kwakusasawanike matransport ekuti ndikwanise kuya kumba. Ndapinda mubhawa muya ndakapindamo ndikatenga doro rangu ndakatanga kumwawo ndichitandarwa nevamwe vangu varimo. Pakazouya munhu akaita seandiziva akanditi yesi shamwari, ndikati ndiri nani. Iye ndokubva nditi fesi yako ndoiziva. Ininiwo futi yake fesi haina kundiitira idhara. Yaitoita semunhu andakamboonawo futi fesi, but handaisaziva kuti ndakamuona kupi fesi iyoyo. Iye ndokubva atiwo futi fesi yako ndoiziva, pane kwatakambosangana. Ndokubva ndamuti kana yako fesi futi zvishuwo futi pane kwandakatomboiona, but handichiziva kuti takaiona kupi fesi yako iyoyo. Iye ndokubva atoti zvakanaka. Ndokubva atonditi mazuva ano uri kugara kupi. Iye aitowe nedoro rake. Pandibvunza kuti mazuva ano uri kugara kupi, pandamutsanangurira kuti ndiri kwaSeke ndokwandiri. Ndobva ati uri kwaSeke? Vandati vandati inini ndiri kugara kwaSeke kwaMabaua. Ndokubva nditsanangurira kuti inini ndokwandotobvawo, ndiri kwaSeke futi kwaMabaua iko. Ndotonotenga pamashops aunotonotenga pamaBhaua ipapo ndopandotonotenga chikafu. Pandamubvunza kuti iwe uri kugara kupi, ndokubva nditi ndogara papurazi repamhiri penyu. Ndopandogara. Iwe pamba penyu hapasi pane green roof here pasaidi nepachigayo. Unoya zvesho ari kutoziva pamba pedu. Pasaidi nepachigayo, chigayo chacho chakabva kubviswa maimanje. Ndokubva ati chigayo chakabviswa maimanje ndopasaidi pamba penyu kaiwe. Andati hongu ndo pamba pedu. Asi aitsanangura ndo zvakaita pamba penyu. Sezvapatongori ndo zvakatoita pamba pedu ipapo. Ati chigayo chakabva kubva maimanje. Andati ichokwadi ndo patori pamba pedu ipapo. Vandambudza kuti iwe uri kugara kupi, bati inini ndiri kushanda ndiri mupurazi madhafu ndo mandiri kugara. Andati ndikati inga uri padhuze nepamba padhafu totopaona tiri pamba kaizvo kuti purazi repadhafu iro riri pamhiri apo. Zvadaro ndokubva tangogumira ipapo. Iye ndokubva tabva anoita zvake zvanga kungoitawo panguva iyoyo. Ndakuitawo zvangu zvandaitawo panguva iyoyo, nekuti iye neni akazonditi, iye akanditi ini ndakamutsanangura ndiri kubva kwaMurewa. Iye ndokubva nditiwo ndokwandiri kutobvawo futi kwaMurewa. Ndichatongobvawo kusvika kweiwo wauya nguwai. Ndikati inini tadi ndichangodzika maimanje. Iye akati kwaMurewa ndoko hatobvawo kumusha kwake ndokwaabva. Ndamubvunza kuti kwaMurewa, saka iwo zvikuru takaonana kwaMurewa here? Ndokubva ati hongu fesi yako iyoyo ndokwandakaionera kwaMurewa. Takazopesana, iye ari kwake indiri kwangu. Saka indakazochinja mubhawa mataimu. Ndokubva ndaenda rimwe bhawa ndopandakazomuona auya mukomana mubhawa ranga ndiri kuri kuma-12 kwakuma-12 dzeusiku. Ndokubva nditi mangwana ndoda kumhanyira kubasa handei tiende kakumba. Vandamuti matransport anowanika here this time kwasviba kudeso hakwanike matransport. Ndokubva ati matransport anowanika pane pandotombomawana, ndotombofamba usiku. Pane pandotombomawana atoriko matransport ndakawandisa akazara anotoenda kumba. Bandati sezvo nepaunoziva paanowanika handetiendi. Ndokubva tatanga kufamba kuenda kwekubva tasvika panga chiti tapinda mutauni marondera. Patenda kuzasi kuChelsea kugaraji. Tasvika kuya hatingawanika namotikari kana 1. Ndokubva tatanga kuzama kumisa magonyeti. Ndo takatanga kuzama kumisa magonyeti aipfuura. Kwaingofamba magonyeti motikari dikidza dziri shoma. Patatanga kumisa motikari pepe hapana kana motikari yakamira. Ndokubva nditi ngatifambei netsoka. Panapa ndinombofamba netsoka padhuze. Ndikati kunhu wada kuti tifambe netsoka uko hakusi guri here. Ndokubva ati padhuze handi panofambika netsoka handi. Vandati
handi tifambe netsoka pacho. Ndatanga kufamba netsoka bva ndatomutsanangura ndakati kuno kwaruda kuti tifambe netsoka uku ndombonzwa zvinzi kunopondwa vanhu kauku. Vanhu vazhinji vanombourayiwa zvikanzi akana hapana zvaunoitwa. Inini pese pandotobva pamurehwa pese ndinotofamba netsoka pane ipapa ende ndotombogara ndichiuya netsoka futi mumarundira munomu ndichifamba netsoka ipapo. Handina chandinombosangana nacho. Ndati alright, hapana chakaipa, handi tiendi. Ndokubva tatanga kufamba. Chakakuti takatanga kufamba kumanguva kuma-12 kuma-12 ikoko. Takatanga kufamba kubva kuma-12 ikoko. Tichangoti budei, takatanga kufamba kudzika manje takuya. Tichangoti budei mudzimba dzine magetsi dzine malights. Takanotanga panotangira zisango kunombowanzomira polisi. Tichisvika ikoko ndokubva handiti ngatimhanye. Ndoda kusvikobata time dzekubasa. Ndiko zvaakanditaurira. Mana muti alright, handiti joga akanditi katijoga. Ndati alright. Yanga ari kumberi kwangu ndokwaifamba ari. Ndokubva ndatanga kuteerawo kumashure kwake nchiti chijoga takamhanya kusvika panotangira njanji tichitanga kubuda marundira panotangira njanji nana glasi renzuku. Tasvika paya ndokubva handiti ngatidimburire nekarodhaka ndokandoshandisa. Rara sango manje tasiya tare yayi rasango rikudzika riri musaidi menjanji ringori zisango hakuna kana dzimba. Ininiwo patatanga barabatana paya tapinda musango moya ngatimhanye. Kutanga kumhanya tiri kungoenda nesango iroro. Tanga kumhanya naro tirimo musango imomo. Saka munhu uyu aiti ndikaneta akaona kuti iye amhanya nekuti aigona kumhanya zvokutoenda. Inini nekuneta ndichishingirira asi mamhanyira aita sokuti iye aita sekunge ari kujoga zvandikungoita but majogira acho aita handambonzwisisa kuti munhu tiri kujoga zvakafanana nekuti iye akanga akuita sekunge ari ndambozvinzwisisa ipapo nekuti mamhanyiro acho akajoga kwacho kwaita hadakukunzwisisa nekuti kuchiri kujoga here kana kuti iye aiti akaona kuti ndanyanyosarisa aindimirira kusvika ini ndasvika paari. Ombotiti ngatifambei. Tofamba kwenguva diki diki. Ondibvunza time kuti dzanguwai. Iye aiti ada kubata exactly 5. Ndomudza pane time. Tokontinya kumhanya kwekwe. Kumhanya. Obvunza futi time dzanguwai ndichimudza. Kusvika pakazokwana kuma-3. Akati time dzinozi dzafamba. Saka pakuda kuwedzerwa kumhanya panapo. Patati alright. Ndakatanga kuteera tichimhanya ndopatakasvikobudira panjanji inobva kumarundira ichiuya chitungwisa. Tabudikira paipai inini ndotara yandoziva inini yatoshandisa kuya kumba kwedu manje. Ndokubva ndamuti toonana. Inini ndakudzika nerodhi yandoziva ndo rodhi yekumba iyi. Ndokubva handiti ayewa usaende nerodhi iyo. Handene kunoku ndoyekudimburira ndichasvikokuratidza pamba penyu iyoyo. Ndichanokusiyira kudhuze nekumba kwenyu ndokuratidza pamba penyu kuti pamba penyu tasvika uenda ikoko inini ndosara. Vandati alright, sezvo rudi uruziva rodhi yekudimburira handi ndokubva tatanga kudi kukontinya kumhanya paipai. Saka takazosvika kwaiwa nezimunda rakarimwa netractor. Zimunda iroro rakarimwa netractor. Ndokubva ati ngatidimburire nemumunda. Ipapo akandibvunza time ndikati 5 dzakwana. Ndokubva handiti ngatidimburire nemumunda. Ndati alright. Tichipinda mumunda muya aipapo ndopa akatanga kusprinta manje. Aipapo anga kumhanya. Zvokuti ipapo vakandirwadza plus munhu mamakarimwa. Ndakabvisa bhutsu ndikaita dzekubata maoko bhutsu kuti ndizame kumubata. Ndakateera tichimhanya. Vasvika mudhuze angatata mudhuze manje. Saka akazongoti tichingopedza zimunda iroro. Tichingobuda mumunda imomo. Iye achingobuda. Handichaona munhu. Ndoka ndakamira kuti munhu ungati naye afamba sei. Tichingopedza munda munhu haachawaniki. Aenda kupi? Kwaive nesango here kumberi kwemunda? Papasina sango, huswa chete. Huri pasi futi. Saka ipapo ndopandakashaya kuti chii chiri kunyatsoitika pandiri. Ndokubva ndada kuti ndifambe ndipinde muhuswa muya. Haipapo haipapo ndakafunga kuti hameno zvaakutoitika. Ndakati ndifambe kuti ndipinde muhuswa maenda namo muya.
ndakatsongofamba kadistance kadiki da kunyatsotarisa kuti chii chaitika ndiri kuona kuti hasi kuona ndopandakanoenda pandaienda paitooneka chidzere kakaripo churu kakachuru kadiki kachangotanga kemajuru kaiwe kane makaborwa nemajuru zvezvimwena zvinenge like maguru achangotanga zvezvo pandatoona kuti hakuchaite kuti ndirambe ndichienda bokozi unogona kurumwa nenyoka ndokubva ndamira papasitorina kana kwekuti ndokwanisa kushedzera bhozi ranga ritongori sango rega pasina kana dzimba saka ndakamira pepe ndokubva ndanyatsotarisa kuti kunze kwaedza kakuno ndokubva ndati panapa dzimba saka ndichabudira kupi dzimba ndodziwanirepi ndokubva ndangofunga kuti direction yekumba kwedu isusu ndikangonanga ndakadai ndinosvika kumba kwedu ndokubva patime dzandakada kuti nditange kufamba ndakatanga kunzwa makumbo angu ese anga akurema handichakwanisi kufamba makumbo akurema ende ndiri kunzwa kuda mvura pahuro paoma ndaomerwa nepahuro ndiri kunzwa kuda mvura ndokubva ndatanga kufamba mbichana kusvika ndasvika pane imwe imba yandakawana ndasvika pane imwe imba kwakuchiri kusensenwa nangu asati wamuka saka ndakabva ndaona munhu anga ari mumunda ipapo dzadza kuma5 ndaona munhu anga ari mumunda weya ndokubva ndaenda pane munhu anga ari mumunda paipai ndokubva ndasvika paari bva ndamutsanangurira nyaya yangu kuti ndandine munhu anga ndinaye asi munhu wanga ndinaye uyu adisapira ndangomushaya asi tatabva tese kumarondera tichimhanya ndati ndabva naye kumarondera saka ndangosvikomushaya panapa ndasvikomushaya kuchi kumusoro kwanga ndiro ndokwandamushayira but ndine munhu wandabva naye kupi kumarondera tichimhanya netsoka munhu iyewo ndokubva atozviona kuti saka wanga usina munhu ndokubva ndatanga kumubvunza kuti ndokwanisa kusvika kumashopi kwamabhawa ndomawana sei panapa ndosvifamba sei kuti ndisvike kumashopi kwamabhawa ndokubva handiti nekwauri mukomana nemashopu ari kutaura haakure ndokubva ndati alright saka ndinofamba sei ndokubva anditsanangurira kuti chidzika nerodhi iyi aka nerodhi yakandiratidza ukasvika pane rodhi iyoyo wokuramba uri straight nayo rodhi iyoyo wozonotsvaga kudzimba dziri kuzasi ikoko wozobvunza vanozokudhairekta kwamabhawu hai akanditi handifungi kuti wangaone munhu wangaone kana chiposti uchangaonacho iwe akati chipoko chawangaona handiti saka munhu wangaonaye uyu unomuziwe ndikati fesi ndakamboiona fesi ndo yandakamboona ndakaramba ndichidzika ndokubva saka foni yangu ndakatanga kufona kumba kwacho ndakatombofona ndinaye ndichimhanya mausiku uya ndikati ndiri kuuya kumba asi ndiri kufamba netsoka kubva kumarondera saka zvandiri kufamba netsoka ndiri kukumbirawo muzondichingurawo nemvura yekunwa nekuti pahuro pangu paoma waitaurira adzimai ndaitaurira adzimai pahuro pangu paoma asi ndine munhu wanga ndinaye ipapa angafamba angase kune jirawo angakuremi ndikati ndine munhu wandinaye asi pahuro pangu pandiomera ndiri kukumbirawo ndigirochi mvura but alright ndobva ndazongomushayiwa munhu wacho wanga ndinaye wasvika kumba iwewe chii chaukasvikaita wasvika kumba ndisati ndasvika kumba ndakafonera vanhu vari kumba kuti vandichingure murodhi bhozi handichakwanisi kufamba ende vandiigirewo mvura yekumwa ndaomerwa nepahuro ndokunzwa kuda mvura vanhu ndokubva wauya bva vandichingura musango imba 20 kilometers over 20 kilometers kwauri iwewe zvave nomawo here kutiti munhu anganzi angafambe 20 kilometers inje enda nhasi so ndigara ndakazvitarisa ndotoshaya kuti ndakapafamba sei pandipa asi tombori noma hausati wambofamba 20 kilometers ndambofamba